General Anselm Sanyatwe panguva ino yovhura hombe panapa onyatsokodza Anselm Sanyatwe vakomana vari kubva kumasoja uko vari kubva kumamilitary bases kunogona kunzi aiwa vakomana vanenge vane musoro mbichana nzanabuda mashoko atiri kuona kuti aiwa General Anselm Sanyatwe vokonzeresa nhau yava vachiuncova manyepo pamwe chete nocorruption yanga ichiitika with the sports ministry. Don't subscribe or like on the bell icon. Pane mavideos ari kuenda pasocial media aiwa panguva ino tiri kuona kuti vanopresida over the stadium iri kuvakwana namagaya panguva ino. Right now tinoona kuti General Anselm Sanyatwe zvamuri kuona zviri kuposwana naSnowball ungogara vachibvunza kuti can you have the generator minister of sports demanded. Panguva ino yavanoonekwa kudzi vachipita paindo patekover vanoudziwa kuti those generators aripo in Bulawayo, but panguva ino vachizosvika paground vanoudzwa kuti magenerator iwo hapana, vanotomboita kugadzana mashoko, but tinoona kuti General Anselm Sanyatwe aiwa vosimbisana nemakontractor. Tona panapa munopinda achiposta on the same video achiti retired Lieutenant General Sanyatwe Bruce contractor during National Sports Stadium tour. Ko munodirei kuti hurumende irambe ichitukwa nezvinhu zvatinogona kugadzira isu askiti Sanyatwe masoja pabasa? Ndomasvika ari kuonekwa kunzi aiwa Anselm Sanyatwe aiwa ari kunyatsokuonekwa kunzi with the sports ministry aiwa ari kunyatsokuuya achinyatsokusiya every stone ravatend achiuya panguva ino achisimbisa achisapota achiti sei muchida kuti government yedu itukwe nezvinhu zvatokwanisa kugadzira toga. Those things must be resolved. Kana musina magenerators itai kuti magenerators avepo iwayo. Todze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa panguva inoyi kunyange zvazvo vanhu vaidhauta the eligibility aiwa yaGeneral Anselm Sanyatwe achiti aiwa mukabvisa munhu mubaraki womisa kusports ministry, but panguva inoyi people they are also seeing the other side yake Sanyatwe. Todze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu. Subscribe or like, chat on the bell icon.